kusvirwa nemurume womunhu iwe uine murume wako asi ubva usvirwa nemurume womunhu aiwa zvinhu zvinonaka izvi munongoziva kusvirana kwekubirana birana sokeke kwekuhwandirana kuti kunonaka bonde kusvirwa kwemumba nemurume wako kwekuti mune musina kana muri kuhwanda ndakuti unonga kusinganaki dhani kwekubiridzira murume wako aiwa ndiri kusvirana nemurume womunhu atinogarisana naye mumaraini medu apa ndinewo murume wangu apa murume wangu asati atombozvibata anonzi baba achaita aiwa baba achaita ndinokutendai nemboro yenyu yamunoti svira nayo aiwa inondinakirai ende nekundipfimba kwamakaita ndakazwe kufara munozive nguva isei ndaingozwa vanhu vachidzi akabatwa ine chikomba akabatwa ine chikomba ndochiti chikomba chacho kumboite zvekudiniko ndisingambozivi kuti zvinei zvakamira sei saka inini ndiri kufara naizvozvo sekuti ndiri kudi ndiri kusviranawo nababa achaitawo murume wangu zvaaiita ndezvekudai uso aiita zvemagirlfriend inini nguva yangu nguva yake zhinji yaindonga yekubuda yekunyatsawo kuita rudo rwokunyatsawo kuti kusvirana irwo rwanga ruri rudo rushoma irworworwo munoziva chatakawinga isusu pamba chatakawinga pamurume handi mutumbi wemunhu wekungoti ndawinga murume murume wetakawinga imboro ndo murume wacho iwowo murume kuti urori mukadzi kuda kwebechi daiva kusi kuti bechi ranga riripo ungandoda here mukadzi wekundorora asina bechi toti bechi ro rinei rakavharika mwena wa unenge wakavharika hapatomborina pandorine saini chete yekuti yekungoti pane chii pane apa ndo paifanira kunga paine bechi asi mwenawo hozi mwenawo hapana ungagara here shuwa nemukadzi wakada ino ini ndo zvaindiitire murume wangu wochindodadadada hei unode mburo maningi iwo uchaite hure unonyanya kude kusvirwa beche risingaguti mburo ngemurume wangu uchidaro ndobva ndachiti mwari inoziva ndakaisa muramato ndikati mwari ndipewo murume une rudo unondisvirawo zvendinoguta ndakanamata ndichidzanya ndichidini ndikati mwari kana murume wangu achikwanisawo kuti handisvirwo zvendinonyatsokuzwa unoziva ndaingozwa amweni akadzi achitaura kuti unoziva here kuti mukadzi unotunda ndisingazvizivi ndaingofunga kuti murume chete ndiye unotunda nangwisa mukadzi ukanyatsekuromenswa ukanyatsekusvirwa chaiko chaiko unotunda zvekuti unorambe mboro kuti aiwa zvakwana beche rinoita kupisa iri ngekusvirwa kunyatsozwa kuti ya apa ndiri pazvinhu zvangu ende zvinhu izvi zviri kunaka kwete zvekutamba kwete kuti unoite zvekungofungidzirawo kuti pamwe zvendaitwa ndizvo pamwe handizvo munoziva zvinhu zvine zvakangoma ngatingosviranai zvekungoti tese tinonakirwa kwete kuti iwewe musi wounonga wafunge kude kusvira ndopaunondidini paunondisvira ini ndanga ndisingaguti mboro murume wangu wanga sombondigutsa mboro wanhu vamwari ndikati zanongereni kwakuna matoona mwari ndikati mwari ndipewo chikomba chine muzvambatata wemboro unokone kusvire zvekuti ndinodzikamawo samai ari pamba ndaisofamba zvisina ati ndikafunge kuende kutauni ndikadzoka ndikafunge kuende pi kana murume wangu asipo ndichinamata murondi mekuti mwari dai ndeunewo chikomba chinombondisvirawo ndinyatsowo kuguta mboro ineni zvechova dai ndandisina kuona baba achaita yaka ndaizopfuka ndofungei ndikafa nekuti ndanga ndisikumbotoiguta mboro zvachose munhu wemukadzi unofanirwo kuguta mboro ende tukadzi twemunoona tinongovhavhaika vhaivhaika kusagutswe mboro munhu ukanyatsosvirwa chaiko chaiko unodzikama ini ndandisina kudzikama bai kana baba achaita akanditi iwo pendakakuziva ungo sinombodzikame kudai chakatoita kuti ndikupfimbewo ndikusvire ndaiputi kakadzika kakangwarise kudai ndinombozwawo kukada ndodombokasvira ndimbonyatsozwa kuti kanombodini kanomboite manakireko kakadzika kangwarise kudaika kubva ndatodini paya ndatogara zvangu ndatogara baba achaita ya zvinei watondipfimba ndikati ndamuda obva azondibvunza asati andisvira zvikazi ngowe chakaita kuti iwo undide chii ndakamutaurire chokwadi ndikati nini murume wangu haana nguva nini nguva yekunyatsawo kumbondisvira chaiko chaiko haana unonga chingodzvidzidika dzvidzidika zvakezvo zvaanenge achidi zvaanenge achingoita nguva yekunyatsawo kundipawo rudo kuti anyatse kundisvira haana unonge achingoita zvinhu zvekudongondihwanda hwanda kunga munhu ari kungwara ngwara zvendisingatombozwisisi kuti zviri kufamba sei zvikasaka iwewo chawakanyanya kundidira chii ndakati ini ndakakudira kuti undisvire ndikaonawo si kutondisvirawo zvinotondigutsa ndinoti ndinotokuramba nekuti inini chendiri kurambire murume wangu nyaya yekusaindisvira achindidini achindigutsa zvikanza chete chete ndikati chete ndikanza orit saka zvinetsiba ndichaita nependinodii nependinogona napo kana paine pendinoenda kushaishira bhebhi peunonga uri kunyatsa kuonauti apa usi kugutsikana nditaurire tinyatse kuite zvinhu zvekuti tinonakirana kwete kuita zvinhu zvekuhwanda nahwanda kana ndisuku kugutsa bhebhi unonditaurira kuti apa hamusi kudini hamusi kundiitira ende izvozvi zvitiri murudo nababa achaita kwete zvekutamba
ende murume wangu asati atombozviziya nekuti urungondona hangu ndakadzikama akazosvikupa kundibvunza kuti baby waisombonyanya kufamba famba ndichekubvunza uri papi uchiti uri kwakati mazano uchambofambe nei ndikati ah mazano ndamunhu mukuru zvekuchasvikira ndichindofamba famba ndichadini handichadi banda kungosvikira ndiripai ndiripamba nekuti baba achaita kanditsauriro kuti chiregedza mamovement ungomupa musiti ndichidongosangana chii Chet, nekuti murume wako anozozvibata kuti ndinodana na iye handidi kuti murume wako azozviziya kana ndizofamba mbiri kuti ndinodana nemukadzi womunhu nongozviziya kuti zvinodi zvinourayisa ndikati all right. Saka izvozvi zvemurume wangu ameno akungondibvunza kuti asimbura usina basa nayo ndikati ndinongoitawo zvemakandijaidza musi wemune made kusvira imimi ndiwo munodini wemunosvira ini handina kuzvijaira zvekuti ndinoita sei ndinokutanga yekuti mundidini mundisvire zvikazi aiwawo ngezvekwako izvo unotode kuirira mwambura yacho kana usikatodi ndotokunyima zvachose ndikati ewoni ndinyimei izvo zvepi ndirutonyatsa hangu kuzviziya kuti hani zvangu zvakadini zvangu zvakarongeka ndatoonawo munhu wangu unondidini unondifadza aiwa kusvirana kwekuhwanda nahwanda nagaizika kunonaka kusvirana nemurume womunhu aiwa ini kuri kundinakirai ndiri kunyatse kuzwa neropa rangu kumhanya mhanya kuti ya apa ndiri pazvinhu zvangu kwete zvekudini kwete zvekutamba ende ndotonyatsa kutenda hangu mwari nenyaya yekuti kusvirana kwendiri kuita nababa hwakusati kwadini hakusati kwatombobatwa ende hakusati kwazikana kana nani nani itongori secret yangu tirikungoziyana tiri to even chero iye wacho kumukadzi wake asati atombozviziya bakuti chii asati atombozviziya bakuti mukadzi murume wake pane yaari kutamba asi kana ari kuzviziya ake asati azvifungira kuti ndini apa ari kundikuza sei baba achaita kuti aiwa bebe unosimudza hako chikapa kwete zvekutamba saka murume uku anombokusiyirei kuchinake kudai manakira akadai voso dai ndakaziya angu ndakaroora iveve chichi ndongoziyawo parudo ameno kana ari kungondinyepero hake asi ndiri kuona sekuti ari kutofarawo nekusvirana kwedu kwetirudini kwatiri kuita senge mukadzi wacho hanzi mukadzi wangu anoita zvemusika hanzimweni musi anotondudza kuti bebi hei nini ndakaneta titi saka zvekusvirana newandisi kuda andotoziva kuti musi waanenge atondifonera anogona kubuda mubamakeka kumateni pamwe murume wangu anenge asipo unotondudza kuti zvinoita here bebi kuti ndiuye ndingokudini ndingokusvira ngu ndobva ndadzokuomba kwedu ii ndanyimwa kuno kuna madhamu apa mboro yakatomira ndotodaidzira kutoti uyai tete apa inini unongondiziva ndinitoriniwo chikare kuti nditomudaidzawo dzimwe nguva ndongo ndichingotyawo kuti ndikamufonera pamwe pacho unenge akadini akarara nemukadzi wake saka ndizoone zvichidini zvichiita ndotodaidzwa ndotomudaidza paya wotouya wotopinda mubedroom make imomo murume wangu ndomatinosviranirana asi kana ari masikati kana aripo ndichiziva kuti uri araundi tinogonongosvikirwa ndopatinongoenda yedu kurewo kwekuti tine chitongomurespekta ende ndinomurespekta murume uyu waindibudira pachena kuti hei dzimwe nguva ibva andibvunza ndakarara hei wageza here iwewe saka uri dambore here plus wapeisiro geza kare kana uroda zvekusvirana nenini chitomukuwa wotogeza apa kune kuri kumateni kutsvinya kwakadini ikokoko saka izvizvi zvaku akuzviita dzimwe nguva nogonopinda mba na11 apa panopinda na11 ipapapo pamwe dhedhi vangu ava baba chaitawo pamwe anonge atobudamo tashikidizana maningi pamubhedha pako ipapapo unosvika pari kunhwe sweti yomwe murume asauzvidzvenidzoka zvibatanidza nekuti ine nichitozviikisaikisa kuti usatombozvibata kuti pane zvendiri kutoita ndine nichitozviikisaikisa ndichitozvivharafara saka wakabva aita sei wakabva auya murume uya svikanzi kuma11 ikokoko wageza nguva ikoio ndatogeza manje manje pandakutodini ndakutora svikazi uruti manje manje rudzo kuti ingwai past 11 kana utode zvekusvirana nenini mukaenda kogeza because beche unongoreziya beche rine munhu hunobhowa kana usina kugeza ndikati ii handisiri pakunyengerera handimuki ndaisa kuti ndikazwa rokwa ndaiti fakanyokumuka nwei kozvidiradira nemvura kuti mwari maita inyumburo yauya nditombofakwa ende kusvirwa kwacho kundozi svirwe svirwe munhu wototunda kuitikowo jongwe chaiko zvinondoite jongwe zviya kuti rikabate tseketsa rototi svire svire rotodini rototsveta ndozvaingondita ndichitonyatsa kuona munoziva ndanisa ndambosangana nomumwe munhu ndanisa ndambosvirwa nomumwe munhu ndaitofunga kutoti murume wangu zvaari kundiita ndizvo chaizvo asi ndakazosvike pakuzviona neunyaya yekuti amweni akadzi zvaitaura kuti tinotunda isusu beche rangu rosara chipisa zvese izvozvo izvo ndandisingambozvizwa ndobve ndakatangosuspekta kuti kamusviriro ike ndiri kuitwa nemurume wangu ka handikobaka anotofanirwa kudarika papi anotofanirwa kudarika apapa kundidini kundisvira kwacho dodaiwo so tatogara paya tagara
ndazoona chikomba changu saka izvizvi anenge adotango nyuma nyuma kuti hey unenge usingachatodi mboro yangu chichi ndikati mboro yacho ndinoida papi ndinoida papi mboro iwewe uchindidaro kuti ndakarara unondimutsa ndozvaimbondiita here pakutanga apa pakutanga pendairorwa ndaibatwi zvakanaka sei kuitira tonoroisa ipepi udokeza nemvura inotonhorera ite kudaiwo so anhuwe musachinja rudo rwenyu mudzimbodzi ana baba rambei makatsika semadzvanyire makaita kuitira kuti vana mama usamboita pfungwa dzekutsvaga chimweni chikomba kunzo chinoita kuti titsvage chimweni chikomba inyaya yehunhu hwenyu hwakashata hunhu hwakafumuka ngatingodananai sekudanana kuita kangoita pakutanga kuitirana rudo rwedu zvakadini zvakanaka kuti tisambotsvaga chikomba inini izvozvizvi ndakutoramba ndakatomirawona baba achaitawo kuti ii ngaatoramba achitondisvira semasvirira ari kundiita nokuti ndikada kutomirira munhu ndingatopfuka zvekuita chipokwe chaiko chaiko semunhu akatofa asina kusvirwa chaizvo chaizvo asina kuguta mboro aiwa ini ndino munhu anofanirwa kungosvirwawo zvekuti mukadzi wake ka akaona murume chero akaona mburu yakasasikwa chero yakabuda mburu munoziva zvinhu izvo zvinoitwa naarume zvekuti murume akaona mukadzi akapfeka kasiketi kamini chidya chakatsvukira chiri kubuda mburu yomira kwete kuti inini ndichifamba ndikatarisira pamberi pemurume womunhu kutarisira pamberi pemburu kwai ndione mburu yakadhindira ndozwa debiti kuvhukura kuti akomana murume uyu wadini kutaura hake kuti unondidawo tidini tisvirane izvozvozvo zvinhu zvinei zvisina kudini zvinhu zvinei zvisina kunaka tinofanira kuti tinyatsekusvirana zvekunyatsekugutsana iwowo wosarawo wakaguta inini ndosarawo ndakaita sei ndakagutawo kwete kuita zvinhu zvekuti tinei tichiita zvinhu zvekungohwandirana hwandirana pabonde inini ndakafambira mboro ndee ndakafambira kubva kumba kwedu nekuti dai wangosina mboro ndingadai so ndisina kumbobva kumba kwedu ndichidini ndichiuya saka tinofanira kuti tiwirirane togutsana pabonde tisasiye umweni munhu aine nzara kana kuita zvinhu zvokuda kuita ungorudadadada nemboro iriyo yandakafambira handizvo ngatisvirane tigutsane ende ukandigutsawo pabonde apa ukandigutsawo nemboro yako andimbofungi pfungwa dzekuzombotsvaga nababa achaita ndakudanana nawe iwawo inini nababa achaita kusiyana kwedu kuchatonetsa handizivi kuti tichasiyana zvaita sei nekuti tiri kutosvirana kwete kumboisa kondomu tiri kusvirana nyoro chaiyo yekutonaka ende baba achaita kutodaidza kuti ibhebhi ndoda kuti undibariro chii mwana ndatozvipirai nekuti nditomubarira hangu mwana wacho nekuti murume ungu ari kundirwadzisa saka ndido kumurwadzisawo kuti achamuchengeta mwana womurume iyeye achifunga kuti pamwe mwana wake iye asitombori mwana wake iye atoriwo mwana wechikomba wandakadini wandakatsvaga nenyaya yekuti ndakamboda kuidza kugara naye pasi ndikati murume ungu zvauri ndiite izvo saka uda kuti ndiite sei nekuti kana iwe usingadi kundigutsawo ne nemboro yacho saka uda kuti ndiite sei zvakazi hei usagute mboro yekudini kwacho kwauri kutaura ingawani ndinokusvira wani kana aona iwewo ndisokukugutsa saka ite zvawadini zvowafunga anwee kutaura were parudo chaipo chaipo ndizvo here ukadawo kumuta kuti chimbondichinjawo staira wondidai wozi hei wazvionepi izvozvozvo ndozvemunoswera muchiita panapa muchihura ndinoza mashoko ane simba kuhura ikoko kubaitaura ndaakuchichihura mani ende tichauhura kusvika kare kuhura kusvika ndaguta ndichazosiya kana ndisingachadi kana ndagute mboro ndope ndichasiye chihuri ende hakusi kuhura va kunyengwa kutonyengwa unoti ndingadini ie ndisi kugute mboro yacho kutonyengwa kutosvirwa kwete zvekutamba ndichasvirwa kusvika kare kusvika beche rangu raremba zvekuti ndinonyatsekuonoti aiwa inini zveyarume chaiko chaiko zvekusvirwa inini handichatombodini handichadi ndope ndicharegedza kusvirwa ende kana ndikanyaona baba achaita iwawo akutotsvedza tsvedza nemazire ndaakuite mboro manyere ende murume iye anogona kusvira kwete zvekutamba romenzi kunyatsekuziva kubate mukadzi kubate mapatsesa anonaka zvekuti unotunda usati watoiswa mboro yacho wozotunda futi kechipiri kana mboro yazopinzwa kwete zvekuti munhu atombonditundisa kundonditokonyatokonya unga ndiri kusvirwa negredi zero zvinhu zvinoita were izvozvozvo hazvitomboiti nokuti inini ndinotodawo mboro yacho iyo kuti